SlyMedia TV apo patinokupai zvirongwa zvakasiyana-siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Asi nhasi tikupai chirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Takashanya kudarira Chief Nyamaropa masvondo apfuura kumadziva uko kune nyaya yemurume akatengesa property yese nekuda kwechihure chakaitwa nemudzimai wake. Regai tinzwe mudare zvizere kuti zvakafamba sei. Ndavanguva yekuti kudai pamutemo tichingamiza changamiro nemaposha kwavaita tichikumbirana nebaba tichireka ruzivo muzvinamaizvei mbuya weridzi watona waite stand yatona haizivi wakauya last time kudarere mukadzi wako akauya akataura zvaakataura usiku iwe pamusoro pekuti stand makatenga mese mukadii mukaitana sevisi tikamti tichende yakotora nemahwitinisi muye pamwe chete mutitese mutiudze zvinhu zvise zviri pamwe chete hama yako ungori saka nhasi mauya iwe wauya nevako here ndavaya navo right yai iwe wauya nevako here budisai mapepa acho tuone zvimwe zvacho ndikukumbira ndichitika iwe imi makomana munonyora mese mindurangu nezekuita fati mukuona zvinoita foni dzangu dziri kuripota kuti ndakuharara ndiri pana ndochokwadi chiripo manzwa poindi yangu ndokukumbira muite fati bo zvandakita panapa zvese ndakuita kuti iro ndo basa rako chairo chairo asi ndiri kuti ndiriite somutohwari right sandotarisa zvese izvi sarangura iwe ndisiwe kuti iyo anonditenga katengesa achandidisira pamba pataigara panga pari kuwa saka ndofunga ndopanika kutaura chipiri kana pane zvinoenzi chipiri right rega ataure tinzwe taura tinzwe musikana pamusoro changa isisu pamba pedu takatenga 2015 tikatanga kugara riri ground tichikanya zvidhina namai vakagara pa vaitwa vachitibatsira kukanya zvidhina pane heti tikawaka imba yedu patakatanga kugara takaisa 1 room vatakatogara ipapo tikatooneka kwataigara tapenda umba kwedu tikazosimudza dzimwe 2 rooms vadzaita 3 rooms izvozvi ndo dzese dzakarufwa 3 rooms dzimwe dzese hadzina tichigara pamba ipapo kunetsana kwandakaita nababa wakatora zvese zvinoreva kuti pamba ndepedu mapepa ese emba kanya zvidhina izvozvo taiitira hovhoni pamba ipapo tichitopisa zvokuti kana manext door chaiyo kuuya muchibvunza vanotozviziva tichiwaka baba ava ndowaibhadhara vanhu zvidhina zvese zvataiita kutenga zvese masimendi chii zvese baba ava ndowaitobhadhara zvese zvataiita kuzonetsana kwatakaita ndokubuda kwawakaita vachitaura kuti pamba ipapo ndatopabuda ndakuona kuti muchapagare zvese marisiti engirikini emasimendi emarata zvese zvataitenga zvese wakabva watapura zvinoreva kuti pamba ndepedu zvese hapana kana chawakasiya zvokuti mukabvunza muraini medu vaitobhadhara magetsi zita ritori ravo nestand number zvese zvirizvo asi ndakazoshamisika kwapera gore ne6 months mesend of court yauya muna September zvikanzi imba yaita sei yatengeswa mukudzingwa neanonzi Shepherd Dzingirai anonzi Shepherd Dzingirai ndivavo baba vakagara kumapeto ndobva vandatomboshingira kana ndichifungidza ndezvekutamba vandaenda kumesend of court ini ndichitaura zvikanzi mimama itokwanisa kuti muende kune vanokubatsirai vanobatsira madzimai maloya vandaenda kunonzi kwamaenchada
vandasvika ikoko vakati nyaya inonetsa kutoratidza kuti pamapepa pakatonyorwa kuti Ngoni Tembo atengesa imba yake atengesera Shepherd Dzingirai. Saka imimi kuti tikubatsira zvite noti mapepa akatonyorwa kudaro ende mapepa yacho nditori nayo zvayakanyorwa zvachona. Ndokudzoka kwandakaita kumba vandazodzokera futi kupolisi vakati chiendei kuna memuchada iwawo ndakabatsirwa kunyorerwa tsamba kuvhurisa dhoketi baba wandobva wasungwa. Vasungwa kudaro nyaya inombobvira yatongwa pese pandaenda ndengoona maloya yawo iwo nemaloya yawo ainombobvira yatongwa kusvika akazosvika pakunzi nyaya iyi yaiswa parutivi yambosendekwa parutivi baba muchazotumirwa samoni kuti chiuyai ndopachatanga kutongwa nyaya yenyu bva zvatopera zvakadaro. Izvozvizvi ndinotogarawo pamba pekuchengetwa nekuti pandakatongobuditsirwa zvinhu ipapo ndakatozotorwa nevamwe amai kuti yai zvenyu mugarechi pamba manext door yakatopererwawo nazvo. Makatanga kutenga riri ground. Makavaka riri ground. Mangara 7 rooms. Makaita zvese zvakaitwa uripo. Tese nababa iwakuzonetsana kwatakaita ndopakubuda ndopakutanga tofamba hapasi pangu. Mune vana vakari? Tine 3. Udze tizwe zvaunoziva munhu akapita eitungeni. Chandozvaona majaya vana varume vavo vachigara vese nevana vavo 3 vachivaka vese vachidya zvese zvidhina ndinavo vakavaka imba dzimba dzavo vari vaviri ngazvishandiswa vachizonzi hanzi vaparadzana kuzviparadzana kwavakazoita unandi kuziva izvo ndakabuda ndakamuta Samuel. Hanzi ava makabatsira kushaya zvidhina vauzoti makabatsira havo kushaya zvidhina zvichiita zvemari kushandira mari muchibaita vanani nevamai. Ini ndinonzi Ronika mugara panyama. Ini chandinoziva vanhu mugara panyama. Chandinozivawo vanhu ava ndagara ndichivaziva pakuuya kwavo vese vachinogarawo nemhuri yavo vane vana vavo 3. Mushando wavo vese vari vaviri ndomaziviro angu nokuti hapana mumwe munhu wandakamboona wachiuya kana kuratidza kuti pane mumwe munhu ari kubva Samuel achiuya ari muridzi imba ndoziva kuti ndiye vanhu vaviri vane vana vavo 3 ndomaziviro angu inini. Pavakauya vangu vane imba iyo vanga vasina vakaita sei vakangotanga kutoshanda vari vaviri vachitovaka imba yavo tichiona nyaya heti uyo anonzi kugara panyama iwe unonzi kugara pachii Pamusoro ini ndonzi Silvia mapuranga. Silvia taura ndinoziva mai Movin nababa Movin ndakamboshanda navo zvangu kubasa asi ndichiziva ndakavatanga kuvaziva vakutogara pastand pavo ndatotama kubva kwandaigara ichienda kupi kugarikai ndichitona pari paground zveshuwa ndakazosvika amai vachiyachi zvidhina ndakatokomendawo zvavaitoita sei zvavaitoita izvo ndo zvandinoziva. Pari papa ndiana Kugarisane koko vari pane pari pachia ndiani tauro uri pachia nonzi ani nonzi Tashona Mugusi. ani Mugusi. ani Mugusi. Mugusani Tashona Mugusi. Ani nokuvazivawo ndachingovaonawo vachigara pamba pavo nevana vavo 3 tichingoshamwaridzana pamba kwataita tichigara tisi. right mapepa uri kuti ukaenda nayo kunoona yari government ndo ati nduda ndinduvanhu Ora inenzonge mukuti
nyaya yendatuma kunoyanzanisa varume vaenda panze ka ndakudzorai zvangu asi havagoni kuienzanisa. Dzokerai. Dzokerai. Manza, dzokerai. Dzokerai. Sorry. Dzokerai. No, izvo hazvitaurwe izvozvo. Kana munhu akatotadza ndipo, kana mese makatotadza indinogadzirisa chete. Saka hakuna kutaura kuti atera mumashure siyana nazvo. Basa rangu ndosaka ndiri pano. Chamakarambanirana chii? Aiwa. Chamakarambanirana chii? Mukadzi akaita chiuri. Akaita chiuri maita vana vangani? Vatatu. Vana vese 3 ndevana. Chiuri akangobuda mumba apa aenda kurimisa muchero. Iwo akamubva unokutishiwa muchero wadyiwa. Kana muchero pakati ukadyiwa zvinorwadza. Iwo apa hauna mhosva pakwa. Dzokera hapo pabhedhi. Unonzani? Rega nditsvage roya rachiro government number dzaro nditaure naro panapa. Namba musanditsvagire ndotsvaga ndega paya. Musaswera namba dzenyu handidi. Saka izvino vana vari kupi murume? Vana ndinawo. Kugara navo. Ko iye ari kugara nani wega zvake nochikomba chake? Handisiyi. Zvaita manje siyapuwa. Akamukutongai muno kai? Nenyaya yechikomba. Nokuti mukadzi wamuda nechikomba uchamuda. Ya, chandabvisira murume uyu apa. Pava ndegedza kufona foni dzevadzo dzakadzimiwa. Dzamai muchada handiti. Chandabvisira murume uyu mwanai apa. Nokutaura kwese kwawaita, nonyaya yenyu semaonera andaita. Nini handisida kutonga asi ndoda kutaura zvaiitika mukurarama. Pano zvimwe zvinhu tikatonga panyika, pamwe pacho tofana kusiyira mai, pamwe pacho tofana kuregera. Ndoda kutaura iwewe. Uyu akafa usinzi yenyu makarambana zvinaba. Totanga ari mukadzi wako. Akafa uyu anenge aruza ndiwe here kana kuti vabereki vake? Vabereki vake hana rudzi newe kama. Nditika.
akaita profit ndiani kumba kwenyu nokumba kwavo kwauri iwewe akaita profit ndiani kumba kwenyu nokumba kwavo ane profit ndiani hey, shut up kwe nonsense ndati paakabva kumba kwavo achichinja mutupo achiya kumba kwenyu akauya ari musikana asina mwana handiti kuti unyatsonzwa language yavo nhasi akumba kwenyu baabereka onzaka right akune mhuri yakawedzerwa ndiani pakadevelopa ndekupi okay ndozvandoda kunzwisisa izvozvo one wataura uchiti kumba kwenyu ndikati akafa anokuza ndiani ukatokumba kwani kwavo two ndobva wachiti wewe akaita profit ndiwe nokuti une vana vangani 3 ukapfugama ukanamata ukanyengetera kuna Mwari kana ukataura nomudzimu ukatora mbandi nembuti tikarova tikapishija mahacha tikarovera pasi zvinenge zvakanaka asi ini ndiri kuti achidawo kutonga ini chikonzero kujeri kunovariko asi havana mhosva kunovasiko kujeri vari kunze kuno kuvanochi ndo vakawanda but ndiri kuti inini ndoda kuti iye akatenga imba futi azvinzwa handifanire kuti ndikauya munomu kana ndikange ndichiuya munofanira kuziva kuti mambo vauya kwete kuti inini ndizviti ndiri mambo mazvinzwa munofanira kuratidza neaction nomachinji nomaitiro kuziva kuti mambo vaita se imbose ende ndisazviti ndiri mambo asi munofanira kuona kuti mambo vaita se ende munofanira kuziva kuti mambo kana vaya vanopuwa respect yavo yakati ndisu macustodian asi kuti nditaure newe hapana ndikumbotaura nei ndinoda kungotaura chete samani saka ndinoti kana ndichiti ndikatarisa so ndotarisa kuti no akazvara akaita chihure chiri cheupongo panyika chinorambirwa mukadzi chihure kana ukarevereka bhaibheri rinotaura kuti mukadzi kana wadarika anofanira kuti arambwe asi ndoti ndikatarisa futi vatarisa kuti no kwakaita profit ndekupi maifanira kuti mukagara kumba kwenyu wakoma wafanira nohama dzako maifanira kungomurangarira kuti no pakubata kwatikaita panguva inenge akaita zvihure akanditadzira but ndinofanira kumupawo chigurugudo chakaenda zvekunacho kumba kwani kwawaita sitaura nyatsi kutonga isamari yandikupa kana judgment hapana kufuga kana kuwarira zviri kwani zviri kwauri handisi kumbokupa judgment ini ndiri kuti unofanira kungoona kuti pakutanga kasirisiri kutanga kuwana usadzi kavake kaite vana vakene mombe chaiyo inokonza munozviziva here mombe chaiyo inoita sei inokonza sei chinokonza inotouya ikatotesta madzimai muri sei mombe chaiyo mona otoona kuti madzimai pavarapa vaita sei vaibva vakudochi baba manza nguruve chaidzo unotoona iyoye nyange inonzi yakura haichakwanisa kutoona kuti no pavari amai ava kuda chi varuda murume munzwa poindi yavo saka zvimwe zvacho fanira kuzviona regererai vanokutadzirai kuti mazuva awedzerwa pamwe pachoona ini munofanira kungoti mukarangara kana chiri chokwadi chavo chino pasi pasi pomwoyo muvanoti mukagaragara so mufanira kungotsvogoti mambo vataura havasi tofanira kungotsvaga chimwe chinhu chokuti ndimupai akaende kumba kwavo zvakaita sei zvakanaka kuno tunhu twainzi novakuru kudhara vamwe vanogona kuzvinzwisisa muneoka here kudhara mubhindura isati yenyekukura panga kuno kamwe kashopu kainzi kabhonanza ndiani akabva kapinda kanga kanomwe murungu anga akadaisobhumba muchiri kuyoka pakunzi nhasi pajemusi makamba apa pateleseo muchiri kupayoka mwakayoka kamurungu kaigara mungaitengesa so kanga kakadaiso mukaenda kubhindura kwatainokwirira mabhazi kudhara pakuvaigara varwere mapenzi so vaipfeka zvimasaga muchiri kuyoka vanga vakadaiso vanga vari free muchiri kuzviyoka hazvina kundouya izvozvi ndati hazvina kundouya zvipi zvakauya nokuda kwoutudhengerenge manzwa tunozonzi pakupedzesera tusaruriswa kana kuti mumwe munhu anouya chandinyanya kudaisa ndikuti mapfekero andaikita nhasasi ndiwo mwai kunozopfeka mupfekero wandaita bosi kwandabva nako
tudhengerenge tuwe pamunoona vanhu vachinzi ngavaende kumatimana kwavo kwastebhoroni kwamambo kunoshandiwa, ngavaende kwakati kwawimbo kushandiwa, ngavaende kuchiweshe kuna ari wenyanya ari kuita sei, kana kuti mumwe munhu akaenda kuzvisungirira pamba pomumwe munhu. Ndo nzira dzipi idzi manzozvanda kutaurira? Mwana muparadzi paakaenda paakadzoka, vanhu vakatora nzombe dzese vakatora vakamuuraya vakamugamuchira vakatomupa zvipo zvendaramo, asi wakanga uri mutadzi. Asi handisi kuti inini dzokerana munzoenda kwechiamo ndataura kuti chiri chopongo chimarambirwo achinei, asi ndiri kuti pamwe pacho onaiso mukagarisa kuti sumuka iwo musikana wati unonzani, sumuka imese muri 3. Iwo makore mangani bisaiti yako? Bisaiti? Ndine 43 years. Iwo bisati kura? Unechi? Ndine 38. Iwo bisati kura? Unechi? 47. Iwe? Ndine 53. Muno mumwe musi wamuenda kumatima nekodzo mukurwara nokufunga kunoshandiwa, ndokuya pano kuzopengera mudare mambo. Saka ndiri kuti handina chokutaura kana chokuendera mberi. Mwari vakuitirei zvakaita sei zvakanaka, vakuitirei zviwo zvomwe tisiri kuenda iko mudzimba dzedu.